Plaintiff yopa eso sunu dalistara Phineas. plaintiff. Phineas. Murom kana titaura unotota kutodai jisa. Right. Changamire nyaka mberi penyu I muri yeba isoswi yakatungamirirwa na Phineas. Asi one foot aisoswi Christopher anova defendant. It means if family iri kudaidza Christopher. Nyaya ndeyekuti uya kudirect kure zviri kunetsa mumusha. Yane mbongo dzako chitupa nemari yedare. Imuri yekwa isoswi ikutarira Christopher. Phineas taura tinzo chi pamusoro changamira una pane vanhu tu aiwa atakuti kwani Asi muri pamwe chete. eti pamwe chete ndokwaisoswa futi Okay. pamusoro changamira ini ndakamirira mhuri yekwaisusu tine nyaya yakambouya mudare muno 7 zako Takakasunza izwi Phineas. tine nyaya yakambouya muno mudare 7 zako tikapuhwa takaenda kuseri kwechuru tikapuhwa mbuya wekuvhengeri wachinzi watibatsira isusu wakatigezesa maoko wakati mimi zvinhu zvatoda tione papaine nyaya yedare retsvimbo dzasekuru dzakanga dzisina kufambiswa zvakanaka wakati takugezai maoko asi mimi nzvimbo dzenyu muchadziona kubva ipapo takagara kuti chiti tichadziona hatina kudziona kubva pazofa baba wanga wasara wanova baba wangu inini baba wafa wakafa gore rapera muna September inhangu ndandisipo ndandiri mukati meusungu asi baba wafa baba hawana kufambirwa gata mhuri yakabva yangonoparara tichibva tati tichafambira gata panyaradzo mukoma hawana kukwanisa futi kuuya tiri kuHarare pane pakaonekwa hari pabasa pemunin'ina tikadaidza mukoma kuti mukoma yatifambe pane zvinhu zvataona mukoma wakabva waramba saka vatatiregai tinomhangare nyaya kunoku kuitira kuti tifambewo pamwe chete namukoma timbonzwa kuti chii chiri kunetsa uye futi baba wakafa chii chakaitiputa kuti baba wadi washaika ndosaka maona tauya pano ngei mazodaidza Christopher ega Christopher ndo mukoma watoti tikawadaidza vari kuramba kuuya vamwe wese vanenge varipo ndiye mukoma wemumhuri here ndiye asara mukuru here ndiye mukuru wedu asara ndiwo mukoma wedu asara ndiwo mukuru kwatiri saka pakuwati tifambire pamwe mukoma wari kuramba kuuya saka isaona kuti tiende kunowananga tinogona kutadza kuirana tikati regai toende kuri kudare tobatsirwa nedare tofambira pamwe chete semhuri ndochichemo chedu Christopher hanzi ndiwe mukoma mukuru asara mumhuri saka tiri kuuya kuzochema kwauri zvatiri kuchema kwauri hausi kuti nzwawo chii chikonzero pamusoro emambo pamusoro echangamira ndofunga tichiuya pana nhau iri kutaurwa yetsvimbo inhau yakatofambirwa ikapera wachinditi inini ndine tsvimbo waiti ndine tsvimbo kusvika tazosvika panapa asi imimi mambo mukatipa wamunoshanda nawo pano wakati ini handina tsvimbo hadzina kuti dzichawanika asi tsvimbo dzakati dzatoraswa nababa nyaya ikatongwa ikapera mukatipa munhu isusu tikacheneswa nambuya watakaenda kuvhengerewo wakatondisimuka upurudze Christopher hana tsvimbo dzemuri kuti ane zvazvo baba wakati tsvimbo ndakarasa saka inini nyaya iyoyo nanhasi iri kungotaurwa sezvo ari kutaura izvozvizvi tikasvika tikazotorana papeace order nenyaya yekurowana kundirowa kwakaita ukandikanda mudziwa zvese tikatora peace order ndo zvinoita kuti inini naiwo tisawirirane tisafambidzane pane peace order pakati pedapo pasina mapurisa ina handikwanisi kuti ndifambidzane newanao kusvika baba wakafa
iye ari kutaura kuti anga aida kuti paifambirwe baba Gata, baba wairwara, baba waitorwara, waimwa mapiritsi, baba wakarega wakadhifota mapiritsi, ndo chinhu chakauraya baba. Wadari ura kupindura pamusoro yechangamira pari panyaya yekurwara kwababa, wana baba mukuru wangu, baba wavo ivo wavo nana baba munini waitorwarawo, asi Gata rakangofamba. Saka handizi kuti kurwara kwababa wangu hakufambiri Gata nekuti ndiwairwara, asi vamwe wese wakangofa wairwara, asi Gata taingofamba semutemo. Saka handiziziva mutemo wazochinjira pana baba wangu. pamwe pakafawo pamaifambira zvakanzi chii kugata kwamaenda? Ndingakuti mutemo wedu wemusha wedu wekuti tinongofamba pafika pese panofamba kugata, asi pana baba ndo basa zvamirira. Kumwe kwese kweni ndichikura wese hapana munhu asina kufambirwa chigata. Right, iwo kudari Kamambo chokwadi Gata zvakanaka, unge paine chakashata kana kuti zvakanaka, paine zvisina kushata, zvisina kunyatsonzwisisika, zvoreva kuti pane vamwe vanonga vari kufungira kuti pane zvisina kunyatsomira zvakanaka. Zvinotenderwa kuti waonekwe kuti musha wakamira sei, kuti musakatodarozve mangwana tinonhanhira tichienda kwauri, tichienda kune mumwe. Zviri nani kuti munogona kubatsirwa muri pamwe chete sababa, pane zvose zvaitika zvakunanga kunewe ngekuti ndiwo wamukuru wasara. Saka izvo zvinogona kudaro, pane zvichemo zvavo zvese zvinouya kune mukuru. Patika ari kutaura iye kuti ndakarohwa ndikatokandwa mudziwa kuda kuurawa. Ndo zvaari kutaura kuti yaisofamba mwoyo. Izvozvo ndo zvakasaka kuti ugare kuTrongo. Nyaya iri kutaurwa yakatoitika before tisati takudarire kuno. Patakazotoya kuno kuona kwatopfuura kuti tizotoindarira makazotipa mbuya wayo, takatozoroya ndo patatakaona kumashure, asi takazotokwanisa kuya t7 mishi mudare tisikacharowani. Manzi pane bisoda yakaiswa neiwawa ikanzi ngeye5 years, asi sofa pane 7 years. Saka isusuwo kuti ndo zvaita kuti futi tisanange kumba kuona kuti tinoziva kuti pakamboiswa bisoda. Ndosaka tauya mudare ramambo kuti tibatsirwe, pasina anonowa mumwe, pasina anoita sei, asi tichifamba semhuri. Ndosaka tazokwanisa kuuya kwamuri, taona kuti tega tinogona kusvika futi pakudi pakurwisana. Ya, ndoda kutsigira zvekutaurwa nemunyuma kuti kuuya kuno kwataita tauya kuno kutipo munhu wekufamba naye anenge akachengetedza murume kuti aregere kutya kuti tokwanisa kurohwa. Kana polisi iripo motipawo inokwanisa kuchengetedza murume kuti kwanisa kufamba naye kana achitya kubuda achirohwa. Aiwa, ipapapo matonatsa kana maya kwamambo wanasa kuya kwamambo. Kwamambo ndo kunoonekwa zvese muri pamwe chete. Of course hamufambi mega, munofamba nemapurisa. Inongovapo vanhu vavo nhasi varipo wese unongoonekwa kuti zvakamira sei, zvavakufira kunongovawo ndizvere kana kuti mumwe wavo akachena kana kuti ivo mukati mavo ndo vakatoipa zvondobuda ikoko. Hatiraunzwisa tisati taenda kuserwe kushuru because hatisi kunyatsonzwisa nyaya yacho kuti pane nekuti ndichinzwa urwere hwababa wake urwere hwemunhu anga akwegura. Munofungidzira kuti pane zvauraya here zviri kuuraya mumhuri yenyu? Tipei maproblems amuri kuti ari kufungidzira kwakashata. Tinzwe maproblems ari munhu. Ndoda kutaura futi Changamire. Rega timbodzowo wamwe ndandanongedza. Donga ize family vana vatonozwa ma 810. Wakomana tese kusanga nemaproblem atiri kufamba. Kusanganisira nyaya dzetsvimbo dziri kubuda
koita dzekunzi tiri kurara nevanhu vatisingazivi wakadzi vedu vachatova kudzikudzini ndoza tichikumbira kufamba namukoma kuti tifambire zvinhu notinonzi takashota patinofamba zvezvidzi kowasipo wari kusarirenga wauye kuno tikubatsire dare renyu wese muri murini saka kuzoya kuno kuti mutipo rodhi timbopinda mudhipi timboobviswa magupa nokuti anedzwa kudzimba pane wangu akatiudza pamusoro itanga kana muri kuumuta kana makasimuka ini pamusoro itanga mubvunzo wangu uri kuti muri vaisodzi kutaura kwavari kuita kuzvirikwa kuti vari kutokuma mukoma nenyaya yekuti vakauya muno hapana nguva mukavapa dhipi vakanodhipa mashure medhipi vari kutaura izvo here kuti nditotaura kuti vakaenda zvinhu zvakashotwa vaimbomuudzawo here uyo achiramba kana kuti vatozongouya saka zova kuti mashure medhipi vari kuti futi uyo ndiye ane zvinhu ndo zvavari kutaura here mambo nekuti ndikuona kuti uyo ari kutsigira mutongo wamambo kubva pakutanga ndo ari kufamba navo but ivo ava vari kuopoza mutongo wamambo kuti zvamakatonga muno mukati dhibhi ramakavapa ndo zvazvi kutoda kuti vatiharira basa ndakupindura zvitaurwa wari kuti chiremba wakapona mambo ane zvaakasiya awavimbisa kuti pane zvichaitika hazvina zvakaitika ba that's why wadzoka kuna mambo kuti mambo mutipa here mumwe tiendere mberi nenyaya yetsvimbo kana kuti inyaya isina kupera zvakanaka asi mukufamba wega kwauri kuita wari kunzi hamuna kukwana asi wati zvina kuti kwane asi takakwanira tokwamambo kwatakamboenda ndinoziva ndaita nyaya taura makabvunza izvo yamai mati ndi mai wani muri mai wani muri mai wani nyaya yakatongwa muno ikakomana makoni ikapembedzwa mambo akati handidi kuzonwa futi nyaya ichidzoka futi muno wakomana wari against musoro 1 iwani 10 hawazi kuda kutongwa nyaya asi wane chance mambo inikuona ndikuita nyaya iyi mamiri yakaita ndeyekuti dai vanhu vambotanga vaenda kusekechu vambondojekesera because wagara kudara wakatopinpointa maunoenda kuzviita kuti murume ari pakati uyu haasi kuda kufamba nevamwe ndeye mukuru saka zvaasi kuda kufamba nefemi awada kuti waende futi kun'anga kuye kuseri kwechiri kuya kwawakamboenda kuti wanyatogadzikire zvakanaka ndo zvandikuona mambo ini ndiri kuti mambo ndiri kudzokera pakuti mambo muri kuti here zviri kunzi here munhu wamakatipe mimi haaoni kana muri kuti akapromisa bhozi isi hapana chinhu chakataurwa kana mapepa aripo ngaabude nhasi akanyorwa musi wakatongwa nyaya iyoyo ngaabude muwerenge kuti zvakanzi chii ndekuti imi apa tiri kutaura zvinhu zvekumashure ndekuti imi handina kuramba kufamba nawo ndekuti pane peace order ini handikwanisi kufamba newanavo ndekuti wakatondipuma kudhara nyange uri mukuru munhu ngaite mukuru mumba make kuite kuti inzi mukuru uyu uyu mwana wakaba munini uyu mwana wakaba munini ndiri wakaba mukuru pane wakaba munini munhu yese wana baba wedu wese wakafa munhu ngamire nemba yake changabire toda kungobatsira wari kubva kutaura ukuru mumusha hauaplayiwi kuti unoda kuita mukuru ukuru unongounzwa naMwari kana kuti newadzimu kutoti ndiwo unosara wa mukuru saka kana ukenge wasara wa mukuru ndiwe wamuridzi wemusha saka awa kana wakada kufamba iwe usipo mukuru zvinonobuda bedzi kuti ari mukuru haapo kungowa kwako ipapo zvinojekesa zvinhu zvese nezvauri kupomerwa izvi zvinongobuda pachena hazvisi kumbonzi ndiwe asi kana uri wakachena unonobuda kana usina unonobuda futi nekuti ndiwe mukuru ndiwe unotarisirwa futi kuti ungoine tsvimbo dzeukuru dzacho dzemusha wacho
Pinduranai. Ndikuedza kutaura kuti chakaita kuti nditore peace order nhasi chendiri kurambira zvendiri kurambira izvi panapa inyaya yekutanga wandirowa. Handimuri kunzwa mambo, wakatanga wandirowa. Tazouya kunoku tapiwa wanoona namambo ndikanzi pumbera hauna cheuinacho, tsvimbo hausiriwo nadzo, asi waiti ndine tsvimbo. Ndonda nhasi pendiri kutaura kuti ipapo ndopendiri kurambira ipapo kuti nhasi wari kuti ziso ramambo harione here. Asi Christopher tiri ipapo wanina wako wamukuru nekwaba sekutaka korwini wari kuti wane zvikonzero warurwara zvisinei kuti wakapembedzwa zvese but warurwara havasina basa ravari kuita ango vanhu vari kungofamba. Ndoda kutaura mundakatasana nemurume iye akutaura zvaarikutaura. Ini ndiri kuti iye ane chigumbu chekuti akarohwa nevanin'ina vekwake. But ndiri kuti vauya kudarira mambo, security iripo, mambo vachavapa mukana wekuti kana mambo vavati vafambe vanofamba. Uyu ane chikonzero chekuti akarohwa nevanin'ina kuti vafamba. Ini ndinongoona mutemo uripo uchizongoita kuti kana vanin'ina vake vanogona kana kuzongomuripira. Dare rinobatsira kuti maona mukoma wenyu akachena, imi makamurowa, chimuripira. Zvese zviriko, ndosaka mutemo uri. Saka iye haafaniri kuti arambe pane kuti vauya mauya kudai. Zvichataurwa nedare ndozvaanofanira kuti ateedzere. Mambo wangu naomba kutaura namukoma kuti wakarohwa. Ine handina kuwarohwa, asi ndakazoenda kunoyananisa vanhu vanga warohwana. Tauya panapa mukoma akarohwana nani? Mati Phineas Christopher akarohwana nani? Wakawanda tongotimba yese inini ndendisiripo, asi zvadaro tauya panapa mukoma kurohwa kwawakaita wakaenda kupolisi kunosungisa vanin'ina. Wasungisa vanin'ina wakomana wakasungwa wakaenda kupolisi. Mambo wazoya panapa makatoti mukoma ngavaripe wanin'ina pakuwasungisa kwawanga wakaita mukati wabvisisa mombe yenhorwa yekurowana iyoyi. Patakaenda kuseri kwechuru mukoma wakazozviwo wasungisa vana sei wadaro zvikanzi waitibatsira zvirikubuda pazvozvini zvatirikugadzira ripirira wanin'ina wako munhu ndokutiripirira kwakaita mukoma wamunhu wakaripa sa chiru saka nawe yazonetsa mambo ndiyo yatirikutaura tisisu matambudziko tosangana nawo tochinzi uyai semhuri uchiti mukoma hande kubva warapa. Saka isi tauya kuno vanhu vanogona kuwaprotecta nekuti hatisina pfungwa dzekurwa, asi nepfungwa dzekugadzisa chimusha. Saka hatisozwa kuti kana tiine vanhu veitingarwe nawo here, asi chatiri kuda kucheneswa musha wedu nekuchenwawo iwo wacho. Because kana taunzi munhu asipo ini changogara kuti ndiwo nekuti pane panzi asipo indo mandatarisa vanhu asipo navanhu mukoma ndiwo asipo. Changamira ndinoda kutaura ndakatarisana naChristopher sendiri mukuru wemusha. Musha ukanga wakakura, zvinhu zvinoitika zvakawanda, asi haugoni kunzvenga kuva mukuru. Vakuru vane tsimbo inombonzi nyoka urwayi zvinhu. Vanin'ina wako wadzoka papauri kuti mugadzirise musha. Nhasi ava ndo vari kutambudzika, but mangwana makuseni mwana wako iwe ndiye achatambudzika. Saka ndinofunga kuti musangane pacommon cause yekugadzirisa musha nevanin'ina wako, ndo zvingaita kuti dambudziko iri ripere. Right, ndiri kuona paine maproblems aripo pakati pemhuri. Ndo kubva mauya maenda kuna chiremba, hapana kujeka mushe kuti pana mai wakaenda kwamai iyo
ndinovachakamiro inyaya mbiri dzitaura pane yetsvimbo yawakaita ikagadziswa itsvimbo ikapera handiti then mushure metsvimbo vane zvigadziko zvavato zvavari kuona zvekuitika mumhuri zvekuita kuti vachifamba vachiti mukoma waifambe mukoma anenge vari kuramba kufamba navo pazvigadziko zvavari kuona pamwe chete ndozvavaita kuti vari kuti mukoma ndiye ane urombwa here kana kuti chii ndo patoda kuti tinzwe Mambo semataurira ari kuita mukomana pakanga pafiwa vanhu vanoenda kugata hakunei nekutoti ndiani andikaromba kana ndiani muroyi ndiani kunongoenda kugata kundotsvaga kutoti chii chikonzero chemusha sewamuwana vari kutoti isusu taakungorara nevakadzi vatisingazivi ari vakadzi wedu hakusina chiro hakusina moto saka zviri mumusha zvese izvo hongu zvakaitika asi zvaazveipapapa chikonzero badziko kuti tinofanirwa kuti waende kugata kana kuna chiremba. Unoti chii Kristo? Inini ndizipone kungoti iwo kana wachida kufamba ngavafambe zvavo, ndina angadambudzika. Kana wachida kufamba handina kuvarambidza kufamba. Asi dai vari kuuya vachiti mambo uyu ari kuti musafambe. Saka wakati hanzi takazoona hari sezvavari kutaura izvi. Hari yacho ina handina kutomboionawo. Saka zvakutondinetsawo mambo, handichazivi kuti inini ndogarepi. Nawo wadini wangu. Ndotama musha here kandoita sei? Pane nyaya irikutaurira kuti yetsvimbo yange kunetsa nekuti yetsvimbo dzakambofambirwa dzaidzo. Ava mukoma Kristo vachiti ari kuti yetsvimbo baba wakanga wakaita sei wakarasa. Saka panogona kutadza kujekera wamwe pakuti tsvimbo kurasa kwawakaita wakarasa nevamwe wemhuri here kana kuti wangorasa pachaomba mavo. Panofa kuti patsanangudzike kuti pakuraswa kwadzakaitwa dzakaraswa sei, dzakaraswa semhuri yese here kana kuti wakambotora mbama wobva wangoti baba dzawandarasa tsvimbo. Wozana dziri dzipo dzemhuri dzemusha dzinoitwa pajekere kana dziri kuraswa dzinoraswa munhu esachiita sei achiziya achiona. Saka nazvizvi zvekuti manje dzaraswa iwo kuti baba ndo vakanga wanadzo uchibva wazodzirasa baba wachibva wadzirasa. Saka pafamba pajekere papapa ndo panogona kupari kunetsana vanhu iwawa because vanogona kuti makazviita negamba mani nei pamusoro ichakambiri ichokwadi tiri kutaura mazuva ano asi patoda kuti tipindure dai mutaura rikokutaura baba vakarasa kuti mukwanise vapo ndibaba wakiri here kana kuti ndibaba vanhu ndibaba wani wakarasa ine ndidaide mambo baba wakarasa ndewangu asi inini ndandisipo iye Kristofa anga aripo wamwe wana wese wanga wasipo. Muri kuona pane nyaya wakazviita zvinhu zvavo wari tu nababa mukoma nababa wangu ini ndiri festival yababa handina kutodaidzwa zvinhu izvo wakazviita wari tu wazviita wari tu baba wachirwara baba wakasiyiwa mumota Kristofa nemuprofiti ndiwo wakanoisa tsvimbo matauriro aita baba handimuri kunzwa. Baba wacho wanototoiwo padzakanyatsoraswa hawana kupaona nekuti wakanga wari murwere akatorara mumota mamukoma Kristofa. Mukoma Kristofa nemuprofiti ndiwo wanoziva pakanoisa tsvimbo. Inini festival yapaba wacho handina ati hanzi zvetsvimbo yakapera ipapo kupera haina ndo dzatakata isusu tichazodziwana kana tageza maoko nanhasi hatisati tadziwana. 7 years ngazonzi dzinowanikwa sei dzakaraswa meho ndomunga gogo waya matauriro wakaita ndikutonera gogo wakabva nesu marisa pemunomu tikaenda kumusha wakatiudza kuti pakati penyu pana netsvimbo achazonera gezai maoko after 2 weeks pana zvinoitika. Isu tatisina mari tiriwapana tatisana mari dzekukwira malift ndokuti svike pano pa7 years tinzi tiri kumirira tsvimbo kuti dziwanike pana anga ainadzo zvokuti dzakapera kunyepa manyepo yayo. Pamusoro chakamira ini chandinyanya kuda kuti nditaura ndechekuti isi tikumbirawo mupurisa wokufamba naye akachengetedza mukoma tigadzise musha. Izvo tapindura nakudhara izvo
toenda mambo amufambi mega. Saka tiri kuona kuti mambo zvimwe zviri kutaurwa izvi kunzi tiri kuzodari mumba medu moto mushoma zvazvidaro so nyaya iripo inyaya yetsvimbo yamakatonga ndiyo nyaya yatikunyatsonzwa panapa inyaya yetsvimbo yamakatonga napa zvikunzi munhu wamakatipa imimi pamwe haabatsiri ndo maonero angu endiri kuita asi ndiri kugutsikana nemabatsiri akatiita. Matauriro ari kuita mukoma Christopher ari kureva kuti wasina kufamba pamwe chete nembo handina kuti ndasvika papa handina kubudisa shoko iro ini ndikutaura zvikuta vandavanyenina kuti wari kuti zvipani zvakanzi zvichawanika asi zvinhu izvozvo zvanzi zvichawanika nanhasi hazvazvawanika zvichireva kuti munhu atakapiwa namambo ari kunzi haoni ndomaonitaurira ndomaonei ndiri kuita hangu panyaya asi nina hangu ndakaona achishanda. Shoko rutaurwa nevarume kunyanya uyu rati tsvimbo dziri kunetsa dzakarashwa nababa vake naKristofa. Kubva vaenderera pamberi vachiti baba vairwara vakasara mumota yaKristofa. Kristofa nemuprofita wakandorasa chii zvasiya Kristofa ari kuziva pane chii pane tsvimbo. Saka varume vari kuramba vachiteerera Kristofa kana nyaya yetsvimbo iri kutinetsa. Iwe Kristofa tsvimbo dziripi dzawakandorasha nemuprofita? Muprofita wacho vamakatorasa naye unomuziva here? Ini handina kunorasa tsvimbo iri. Baba ndiwo akarasa tsvimbo kana matongero baba andipaatati ndakarasa tsvimbo. Maamuri mese here kandi? Ini handina kuenda norasa tsvimbo ndakangovaperekedza baba ndiwo akandorasa tsvimbo. Wakawaperekedza kuti muprofita? Nemuprofita ndiwo akatorasa tsvimbo baba zvokunzi baba airwara ndezvekunyepa. Baba panapa ndi baba wakutanga kutaura kuti baba wafa. Baba wese pa7 years wari wapenya nyaya haina kudzoka kuno. Wakutanga kutaura nezvekuti baba wafa. Ndokuti nyaya haina mvura yatauka futi baba wafa kubva pataka kuno. Amusonema inini pakarasa tsvimbo ndandiripo ndiri muningira wamukoma ndiri mwana wababa wakarasa tsvimbo. Tsvimbo zvadzakaita muprofita akauya tainamata chechi imwe chete. Tsvimbo idzi dzakanishamisa kana dzinishamisa nanhasi. Tsvimbo dzakagara kumba kwana mukoma almost 5 years. Wabva wazofa tsvimbo dzaimba kwedu. Asi muprofita uyo akanga akunamata nawo andi akazotoka achiti tsvimbo idzi dzakashata. Ndiziva kuti handitoda kubvunza kuti dzakashata dzakumba kwedu here pakati dzakagara kumba kwavo iwo dzadzina kushata right ndo mubvunzo wekutanga kozoti padzakaraswa tsvimbo mukoma wakatora tsvimbo nababa asi baba warwaisi takasara pamba wakaenda nawo apo hamene kwakanodzirasa tsvimbo nandiripo ini ndo mashoko angu mama tsvimbo dzakambogara mumba kwavo sekupakafa sekuri tsvimbo dzakabva baba wavo apo baba wabva wazova paubongo asi dzakandogara kumba kwawo dzainzi dzakanaka dzakuma kwedu ndo pakazoya muprofita wangu wainawo wawo iwo nechechi yawo wakati ndo pakazonzi skiri rakati papera kunzi tsvimbo dzinzi dzakashata kuti dzidzoko zvikanzi nini mashoko esata ndayadziwapo akanzi baba munini imi muona kurwara kwamuri kuita zvinogona zvitori tsvimbo idzo dzidzi nekuti tsvimbo idzi dzabikirwa hwa pagore pachirova nembudzi munozozvigona here baba wakarwa skiri rechechi asi pane dhiri yaitamba patsvimbo idzi ndizvimaonera ndinoita mashoko angu oenda kuseri kwechuru kati tombondonzwa kuti zvakapera here kana kuti zvichiri pane zvichiripo endai kundoonekwa kuti pane zvichiripo here mapurisa edu aripo padzinoenda nawo aichangamira aenda kwechuru nachiremba dendera chiremba abva musvika nekutaura muri kubvunza kuti kose mimi semhuri makadai so musingaiti matari muri pamwe chete makabatana semhuri ndobva chiremba enderera mberi achibva abvunza akati ko tsvimbo dzemusha dziri kupi achibvunza waKristofa wabva wapindura wakati tsvimbo dzemusha dzakadi dzakaraswa chiremba abva enderera mberi achibva atsanangura akati zvamakarasa tsvimbo dzemusha ko zviro zvacho zvetsvimbo dzemusha zviri kupi aendera mberi akati musha tsvimbo idzi dzanga dzichifamba dzine zvikwambo zvadzo
mukati memusha. Nzvimbo idzi dzanga dziri dzemadzibaba avo avo vakaromba kwangu. Saka naizvozvo uyu paakapuhwa achisara waine nzvimbo idzodzo, nhasi ndiye baba wemusha. Saka urombo ihwohwo hwese hunenge huchinongedzerwa kuna Christopher. Saka chiremba ati mumusha imomo toda kuti mupinde, nekuti urombo ihwohwo hunotorara navanakomana, vanototora navakadzi vemusha imomo vanotorarwa neurombo ihwohwo, mhuri dzatenderana nadzo zvose izvozvo. Saka chiremba atiye kuti apinde mumusha abate urombo ihwohwo mukati memusha, anoda mombe 3, iye 2, imwe chete yanese kudarika mambo makoni, nembudzi dzake 3 dzerusumudzo ne150 yemapurisa. Saka muri kuona hausi urembo hwemunhu wani, ndohwemadziseguru enyu. Asi sekungoti mukuita mukuru ukaramba unonge wakuita pane zvaunoziya, yeti hapamborina zviro zvemhuri yenyu yese zviri kudii, zvinoda kuti zvingogadziriswe zvobva zvadi zvapera. Saka iwewe semukuru wachifamba zvinenge zvichiita vakandiwa wakatoromba physically, yeti aiwa hauna kuromba. Saka haufari kuti wacheneswa here mwana. Zvakangofanana nezvakataurwa pekutanga. Asi warora wangu achidzokerera futi papi. Saka zvakanaka futi nhasi zvabuda futi seizvo zvakataurwa pekudini? Pekutanga. Saka mhuri dzimwe dzanga dzichitora kukumbira kuti zvitokwanisika chiremba apinde mukati memusha zuva ranhasi, kuti hazvikwanisike bana kuti chiremba wedu ashande usiku. Tinatozotaura nachiremba wakanga apedza matare kana zvichiita zuva remangwana togona kuti chiremba apinde mukati memusha. Saka tsingazivi wese ndozvauzopasisana. Ouya chiremba mangwana handiti zvova zvangopera. Zvipere hatizodi kurinzwa dare iro. Chiremba ana rusumudzo? Rusumudzo ndo rwesombo ndo 120. Sauya mangwana chiremba. Okay. Right, saka muchiita chirongai next mafambiro acho.